The past few days have been very emotional. Vana vevu vachirara panze vachinaiwa nemvura, vamwe vana vachitosvarirwa muopen space, vanhu vachibvisiwa mudzimba dzavo pamwe chete nekutsvakirwa transport yekuti vaende kuZimbabwe. Vamwe vari stuck kuBeit Bridge kusvikira vebato reSDA vavapawo chikafu. Zvese izvo zvichiitika seweekend vadecida kugifta a certain move yemukono mota, asi havana any comment yavaita so far about vana vevhu vari kuZimbabwe. Vamwe vari kuti vakaendeswa nani ikoko, asi izvi zvaita kuti manetizens nevamwe vavasvore vakati asi mari idzi ndedzemiko here dzinopiwa vagara vanazvo panguva dzakadai, vaya vanozvidana ivo kuti tiri maphilanthropist, hapasiripo here pavaifanira kusumuka vomira vopa vana ava transport. Vedweka zvakaoma uko pane bhazi raOverturner rikanzi sinzi rakasenga zvaro vanhu vari undocumented vekuMalawi hazvinazvo basa. Unotoona kuti vanhu vekuSouth Africa havachadi maforeigner whether documented or not. Imika zvakaoma tichitendawo Kim Natanaka nevamwe vakasiyana siyana Purity Gwenda neTeam Beit Bridge vakwanisawo kuti vape ma-immigrants aya chikafu. Inzwaiwo manyorero avaita motsvakurudza kuona kuti munhu uyu ane moyo wakaitawo sei. Happy belated birthday Mofe Mukono. Today I choose to celebrate a close brother of mine, a decorated politician and chief whip par excellent, comrade Pupuraito Garepi. Muri mwana wekumusha kwangu chaiko kwaGutu pamunyaradzi apo andaGutu South, where my grandfather, His Highness Honorable Chenjera Mapurisa Chivayo, originally held from. But my problems edu ekupfumatiri vadiki, he then bought his 400 hectares commercial farm in Gandame, Wiltshire. I wish you a happy belated birthday, my dear brother, and I would have certainly joined in the celebration at Crown Plaza together with my other parliamentarians yesterday, but I'm currently in Dubai on a business trip. Please accept my sincere apologies for my absence. Asingadai ndakabatana nemi in celebrating such a remarkable occasion. So Mofe Mukono ava vanzi vaende kunoona Victor vapiwe 2026 Toyota Fortuner GD6 2.8 with $82,000. You probably have other better cars. Asimunopawo maiguru vangu vainde kunotengera vana chingwa sebirthday remunhu mukuru. Please also get 100,000 in cash and celebrate another year added to your remarkable journey. So ndokubva mota yaisiwa samazuva ese. Vamwe vanozikamwa nekunanzvananzva mukuru uyu vabva vafara vakataiwa zvafamba zvakanaka, makorokoto. Asi manetizens, vanhu vane moyo chaiyo yekubereka, vati moyo yedu yakadzimbikana kuona vamwe vana vachirara panze paopen space, vamwewo vachirara on empty stomachs, vana vachinaiwa vari panze kuCape Town nekuDurban kuchishayikwa mabhazi ekuti vanhu ava vaendeswe kuZimbabwe. Mukuru tokumbirawo mutumiro mabhazi kuSouth Africa chero 50 zvawo anotora vanhu vakaburitswa mudzimba dzavo vari kurara panze. Pamwe unozvibvunza kuti philanthropy zvinorevei? Hazvirevi here kuti kupa kune avo vanoshaya? Philanthropy yacho iri chuzi inenge miko yekuti inopa vagara vanowana. Ndo chiko ichocho. Thomas Chizhanje warwadzwa zvikuru akati open letter to Zimbabwe's leaders. The real anger must be directed at Zimbabwe's leaders. We have destroyed opportunities at home, then watched millions of Zimbabweans being undocumented, humiliated and exploited, and attacked in foreign countries. South Africa did not create Zimbabwe's collapse. Corruption did. A few people are rich while the majority suffer. A few connected elites drive expensive cars, buy mansions, and donate loudly to public figures while hospitals collapse. Young people live and families survive on remittances. Even worse, some church leaders and public figures now praise the same people benefiting from our suffering. They accept donations, clap for oppressors, and call it blessing while ordinary Zimbabweans are drowning. This is not leadership. This is betrayal. Zimbabweans are not running away because they hate home. They are running because corruption has stolen jobs, dignity, and hope. Before blaming foreigners,
We must confront the people who made Zimbabwe unlivable. The problem is not the Zimbabwean people. The problem is corrupt leadership. Yours truly, Thomas Chijanje. It is true. We need kuti tive nema movement anoita kuti ma politician atinzwewo wedwe. At the same time, we also need to safeguard our territory from outsiders. Until our eyes are opened, we will continue barking at other country citizens for being heartless in their own country, forgetting the root cause that made us to be laughingstock in foreign countries. Zimbabweans are more angry with ordinary South Africans than their leaders. Tejiri pano, pasociari, tichiita ma keyboard warriors, asi akati konzera tese tinomuziva. You can say this a million times, but I also believe South Africa played a role to destroy Zimbabwe kuva 2008. Thabo Mbeki came to endorse an election rakabiwa by ZANU-PF before influx of Zimbabweans in South Africa. Now people ran away from the same corrupt regime. Vakati handei kuna Mbeki wacho ikoko zvinotashata. Vanhu veku South Africa vanetawo havachadi nezvedu. Kune mabhazi akanzi akatumirwa naTungwarara anokwana iwo kuita 50, pozoitawo million yakabva kwaTagwirei iri kunzi ibatsiridzewo vanhu kuti vakwanise kuenda. But looking at the numbers in South Africa, guys, pakaoma. And the fact yekuti you are not allowed to come in with your furniture for free, you still need to pay for that. Unotoshaya kuti kozvaita sei. Vhurai maborders vanhu vakwanise kuuya. Chinoita kuti vanhu varambe vakastaka inyaya yekuti all their life vanga vachishandira mibhedha iyoyo, masofa, ma-TV, zvino vakazvisiya kuSouth Africa voenda kuZimbabwe. Sofa 1 roita 1.2, 1.6, everything is overpriced. Munhu otoona kuti aiwa rega ndirindane nezvimasofa zvangu rimwe gore kana zvazoti no ndichakwanisa kuenda. Asika usingatarisi zvakare safety iripo. Mabhodha anofanira kuita sei. Haisi punishment, because right now vanhu vari kuSouth Africa vari kufila kuti punishment kudzoka free of charge hazvisi kubvuma. Mubhazi unopinda chete hand luggage sekutaurwa kuri kuitwa mumagroups akasiyana siyana. You can bring a bag, but you cannot bring a fridge. You cannot bring a headboard nemibhedha nezvimwe zvakadaro. Dewo vanhu veZimbabwe kunyanya veZimra vambomira kuramba vongoita chitororo nekubira vanhu mari. Vambovhurawo mabhodha, vanhu vapinda nefurniture dzavo. Chero mukati 1 month yekuti vanhu vapinde nezvinhu zvavo zvinobatsira zvachose. Kozoitawo bhazi raOverturner rakasenga 11 Malawian nationals. One driver wacho ndiye ashaika, asi nyaya iripo ndeyekuti South African muma comments vari kuti it is not important kuti vanhu ava vashayi vakuvara. Tati susu horizontally, vertically, perpendicular to whatever. Vanhu vanofanira kuenda kunyika dzavo. Kana zvichireva kuti bhazi raOverturner driver akafa, may his soul rest in peace, vanhu ngavaburuke vafambe netsoka chero vakandoisikwa maplasta kunyika dziri mberi. Isusu muno munyika medu hatichavadi. Saka ukazoona vanhu vasvika pakudaro pekuti vanoselebrate kana munhu achinge afa, vanoselebrate kana kwaitika accident, vanoselebrate kana mvura ichinaya. There is another article that came out, like a video yakabuda yedhera kwainaya, kukanzi kuri kunaya vedu vei vaione moyo. Vanhu vakati aiwa dei kukatonaya matombo vafirapo. Ende makuva avo hatimadi muno zvatakataura vertically horizontally, motora mitumbi yavo mobuda nayo. Chii chakadaro ichocho? Ndopaunozozvibvunza kuti zvimwe zvekupanana mota nemazimari akadai so izvi hazvisi zvongoonererwa here, because panodiwa help chaipo chaipo. Hasati tambonzwa kuti pane umwe uri kushaya kidney ari kuda 20,000, hoyo apiwa 20,000. Kana kunongonzi Japress weyautore imwe 20, Japress weyautore imwe 150, Japress. Ai, hatisati tambonzwa kuti kwai wambobatsirawo umwe munhu ane need chaiyo chaiyo. Wotoshaya kuti hazvisi zvekuonererwa here izvi. Asi hazvaizoita mutsindo here kana dei taipa vanotambura panguva yakadai. Ukuwo makadzi wanyora akati mavahambe tozokuonai ndimi muchiti chombo chombo muchijamba kuzvimusic zvake. Regai anojambira Ngizwe Mcuno pamwe chete naYasinta naPakela Mtakati. Zvinhu zvacho zvakaoma.